Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert PaMwana. Apa tinongotaura nyaya senyaya andiri mazvona izvi kuti pane kamera netochi forget about it kungoti chete zvitese zvibude chaizvo makadini baba? Ndiripo baba, makasimba. Ndiri nani iri sei muri? Muri nani zvayo padiki padiki. Andiri Tinotenda. Zita baba rizere ndiani? Zita ndonzi Garikai Kashunje. Kashunje. Tinotenda. Mushande kupi? Mushande kwaMusana kupindura. Aba. Shokwadi. Muri yenyu yakakura sei kwamakaberekwa imwi? Muri yangu yekuma ndakaberekwa inini. Imuri yakakura asi kwete zvakanyanya. Patigere ndikangoti ndine vakoma vanogona kuita 5 vari pamberi pangu. Nanzvadzi yedu imwe chete. Neni ndini Gotwe. Ndimi Gotwe. Valadziboni ndimunonetsa. Handiri saka yenyu mhuri yakakura sei? Yangu yandaberekwa inini. Yangu yandabereka inini. Ndine vana. Musikana mukuru nomahamo zvake achiteedzerwa neuyo anonzi Mave achiteedzerwa neuyo anonzi Succeed. Succeed aiteedzerwa naNatasha. Nekadiki kari pamakumba ako kanonzi Natalia. Handiti chokwadi pakanaka baba. Ndanzwa mwanditsvaga mukati no ndaita dambudziko raane nguva yakareba mafamba asi dambudziko harisi kuita sei, harisi kupera. Dambudziko iri rakatanga sei baba? Dambudziko iri rakatanga kuri kudai izvi. Gore rakapera richinotanga 2023. Mwana anonzi ainzwa dzungu akanga ari kumusha ine ndiri kuno kubasa kwaMusana. Achinzwa dzungu anonzi dzungu iri raiwanzombata akuda kubuda kuti aende kuchikoro grade 6. Saka akanzwa dzungu zviyezve aibva adona. Zvira kuti kufamba simba zvese asisina. Chaakudiwa kumutakura kuti adzokere mumba. Ndokubva ndaudzwa ndakangoti itei mazuva mashoma ndokubva ndaenda. Zuva randasvika asvika ari manheru. Chifume chamangwana acho ndaenda kumuona ndokubva atogadzira zvanzi baba indiro waenda ndoenda kuchikoro. Agadzira kudarozve ndaenda ndichakavata. Atopedza kugadzira zvese. Hanzvadzi yake yanga iri form 4 ndo yakachema muimba yekubikira yavakanga vari. Mwana awira muchoto achibva amudhonza asi aita kunge munhu ane pfari. Zvokuti patakamuka mwana achema tichinomutora takaona achigwina. Kugwina kwekwe zvinoita munhu anonge abatwa nechirwere chepfari. Asi chakandinetsa anga asingatsenga rurimi nekuti kukura kwangu ndichinzwa zvinonzi munhu ane pfari anozotsenga rurimi asi anga asingatsenga rurimi. Akapindura maziso ndokumutakura ndobva ndapinda naye mumba matakanga yekuvata ndobva ndamutarisa. Airatidza kuti anga asisina simba asi aifema apindurudza maziso. Akaita kanguva kakadarozve achijova kuti giri zvezve. Saka ndokubva ndazomusumudza ndokubva azoti maziso ndokubva adzoka. Saka ndakatoona kuti rakanga radambudziko range ratopa mwana zvokuti anga asisagone kufamba ega. Ndokuchimutora naamai vake ndokuya kuno kwaHarare. Zvira kuti tata akuchitsvaga kubatsirwa. Tichingomutora zvinizvo zvanga zvaakuitika pasvondo kairi katatu. Saka zvaireva kuti akadona pasina ari kumuona akawira muchoto kutsva. Akadona pasina ari kumuona akawira mugoronga kana akawira pane chinokuvadza kwakange kuri kukuvara. Zvakaita kuti azogona kunge akuchengetwa. Takafamba naye mwana tikatenderera. Tikati tifambe nzvimbo dzakati wandei. Taibata zvataibata zvinoenderana kwandakaberekwa inini. Kusvika ndaona kuti hapana chiri kushandirwa kwaiti hapana chiri kupunduka pakurwara kwaari kuita. Zvairatidza kuti zviri kumudonhedza zvaakuda kutaura. Vamwewo vaindibatsira nguva zhinji akadona vanhu vachiona vaizori mwana ane pfari.
zvakaita kuti ndisagone kupikisa ndakana uchiudzwa nevamwe unogona kupikisa asi uchiudzwa chakange chiri chokwadi zvakaita kuti ndimbomurapisawo chirwere chepfari nechivanhu asi taitogona kuti achirapwa svondo rineri svondo rokutera zvaitogona kusosokedza katatu kana kana zvichireva kuti ndange ndakutoziva kuti kurapwa kwaari kuita hakuna chiri kuchinja. Ndakagara gore rese kubva kutanga kwaro kusvika raakuda kunopera muna October. Mukoma akasiyira akazosiyira inini zviratu wechitatu kubva pandiri akanditi munin'ina dambudziko rako ndiri kuriziva imbonzwa mwana ndimbozamawo zvandinozama tione kuti pane chinobuda here. Ndakabvisa zvekare mwana kuno kwaRarare akaenda kupurazi kwavari kugara kunonzi kuBenside kwakatsvewa vakasvikawo vakaedza kuedza kuti mwana angadai nekudai asi hapana chakabuda. Urwere hwakangoramba hukasimba saizvozvo kusvika gore rapera. Ariko ikokoko kwakazoita urwere hwaamai vakatibereka kumusha kwatange tamutora kuya ndikubva ndazomuti achidzokerai futi kumusha asi urwere tange tatadza kuupedza ndikubva achidzokera kumusha. Mukoma akasiyira inini pakasvikawo mwana ndikuti ndo nanhasi zvitoripo tikati zviripo asi kwakange muna December ndo gore rakava mwedzi wakabva washaika amai vakabereka inini. Mukomo ndikuchitanga nemwana ivo vanonamatawo vanoita zvokunamata vanoitawo zvokushandira vakamboedzawo nemumwe wavanoitawo naye. Kurwara kwemwana kwokudonha kwakabva kwachinja akabva achizotanga kumutaura kumanifesta. Mashoko andakangoti batei akazviita akakawanda asi ndandisiri kwenda ndiri kuno kubasa asi ndainzwa nezvakazoitika ndichiona. Anonzi anoona nyoka mbiri nesisi. Saka the moment nguva yaanozviona iyeye anenge akuda kutotisa zvekuti kana pasina atori padhuze anototiza mototandanisa mobata mwana modzoka naye. Kana madzoka naye agara pasi asi kugara wayo ndozvemutsimba zvekuti rimwe zuva ndaitoudzwa kuti akanga akatosungwa because pasina munhu anga atori nesimba rekuti anganyatsomubata asina kusungwa. Anotaura zita remukoma ndiye mukoma mukuru asara mumba medu isusu achiti inini ndini Tiki. Tisati taenda kwakutaura daudzorera kumashure mamati kwamaifamba imi makafamba nzvimbo dzakawanda ende maifamba kumapostori madzibaba nemadzimai even musingataure zvine mazita mati zvinhu kwaibatwa zvekudzinza kwenyu vaibata vachiti chii? Chakanyanyisisa ndechekuti iwe baba wavana iwe unoda kuti ufe kozofa vana vako vairi wechipiri wacho ndiye chikonzero ukachenjeresa. Ndo zvandakanyanya kuti batisisei chaizvo shoko rakabuda ipapo ndiri kuti ukachenjeresa ndo shoko rakanyanya kubudisisa ipapo. Saka toda kukurwadzisa toda kubayira vana vairi ava newe wechitatu. Ndo shoko randakanyanya kubatisisa handina kubata raibuda pamweya mutreni waiprofita chokwadi chaicho icho raibuda pamunhu aitsanangura. Handina kuona pane chimwe akazotsanangurawo akati ndaona musha menyu hamuna kana mumwe anokufarira vanhu varimo vese vakatarisa iwewe nemhuri yako. Ndinoda kumboedza kutsvaka chikonzero but handichioni handizivi kana vanacho chikonzero but ini ndandisingachione ndaingoudzwa kuti ndo zviri ngorichi ndo zviri pauri ndo zvauda kubayirwa ndo zviri kubayirwa mwana uyu. Chimwe chakazobuda pamwana zvakanzi mwana uyu angangoita karuzivo kakati wandei mupfungwa dzake mukurarama kana achizokura zvirizvo zvimwe zvavatanga kuongorora pamwana. Saka toda kuti tikanganise zvekare chiraramo chake paupenyu zvichira kuti kubvazve ndakazvitora zviri zvechokwadi kubva paakatanga kuputsika kusvika nhasi asi kuenda kuchikoro ari kutogara achitochengetwa. Saka ndakangozvitorawo ndokuzviita zvinhu zvechokwadi. Saka I think ndo pamashure pamama ndibvunza. Saka tichiri papo pamaenda sekutaura kwamaita kuti makafamba kwakawanda patsananguro pamumwe nemumwe dzaibuda dzakasiyana here kana kuti
pane dzimwe dzenguva dzaisikomecha tsananguro dzaibuda dzakati fananei padiki diki ndo padzairasika but nguva zhinji maziviro angu dzaibuda dzakafanana sure. Saka vaiti ivo vachibatsira dambudziko rinopera here kana kuti vaingopa tsanangudzo vozongosiya zvakadaro? Vaipa tsanangudzo nekusimbisa kuti dambudziko rinopera. Asi ndaizongoona nenguva ndichitarisira shanduko hapana chaichinja, zvaitogona kutowedzera. Asi matombo nemvura zvimwe zvese tichishandisa. Sure. Tochienda mwana akutaura pamanga makutaura musingataura zvenyima kana ari mukoma munongoti mukoma kana ari munin'ina munongoti munin'ina. Alright. Tati agara namukoma vakasiyira inini mukuberekwa. Vakamushandirawo vakadedzawo mumwe aibatsirana naye. Akabva amira kudona, akabva atanga kutaura. Mukutaura maaita muyemo ndo maaitsanangura mazita evakoma vangangoita vairi ndo vane mazita aibuda ipapo. Kubuda kwaaiita aibva atsanangura kuti ndimi makatitsvaga, ndimi makatitora, nhasi maakutiramba nekuti taakutaura. Ndakatarisa mukutsanangura kwacho Hanzi tisu anani makatitora kuti tiite sei achitaura? Mwana aingotaura sekutsanangurwa kwakambenge kwaitwa kumashure kuti zviri kutaura paari Zvivanda kana kuti Zvidhoma. Saka hatina kuzowana kuti titsanangure kuti timubvunzise kuti uri chii kana kuti chini, kuti isu tange tongori neruzivo kuti mwana wekudonha kwaaita airohwa nezvivanda. Saka kutaura kwaakuitika kuzvivanda zviye zvaakuchitaura muridzi akazviita se akazvitsvaga naari kuzvituma. Saka taingoti zviri kutaura pamwana zvivanda nekuonawo kwaaiita zvichiuya, because kana zvichiuya anototaura kuti zvaakuuya ndipo paanogona kuvhunduka kuda kutiza kana kuti anotsvaga kwokupotera. Saka aibva ataura. Paakatangisa kutaura ndakange ndiri kuno kwaRendisiku, asi ndakaita kushedzwa ndokubva ndachizoenda. Ndokubva tasvika ndakasvikonzwa zvichinzi mwana zvati zvakamirira ini baba vemwana. Ndakasvika zveshuwari manheru, ndakangoti ndichingosvika ndichingogara ndokubva mwana atosimuka bvati ndobva andibata gumbo zvikanzi ndoati atakamirira ndauya wauya. Saka taakuda kutaura. Vakange varipo kare vaitoziva zita riri kutaura. Ndokubva ataura zita raitaurwa, ndokubva tamusimudza tikati unogona kufamba here iwe wacho uri kutaura? Zvikanzi ini kufamba ndogona. Ndakati toda kuenda kumunhu auri kutaura uri ndiwe baba wako nemukoma akasiyira inini uya. Ndokubva tasimuka ndokubva taenda. Tikasvika zveshuwa tikasanganidzana, tikanomuona ari achinzi abuda aenda kumasowe. Tofunga change chiri china here. Tikamuteera kumasowe kwaainonamata. Tikasvika pamasowe tikamukumbira tikabva tanogara parutivi. Mukoma nhau iripo ndei mwana ari kutaura zita renyu. Zveshuwa akaramba. Vanin'ina chokwadi zita riri kutaurwa ndirangu asi handina chandinacho. Tisati tapedza kukurukura mwana akabva atanga kutaura kuti waakutiramba iwe unge ndiwe ukatitsvaga wani. Asi vakaendererawo mberi nokuita se kusvika mwana zvapedza kutaura zvati taakuenda. Saiba zvangotaura chete kuti wakatitora wakutiramba nhasi. Ndo conversation yakangoitika chete iri so short ipapo. Kwete. Ipapo ndati ndine mashoko akawandisa ari mupfungwa dzangu. But mwana anogona kutibatsira because akanga aripo. Asi mashoko mashoma ndakagona kuti bate because ndakanga ndakati dzangu. Uyu ndakanga aripo. Zvimwe zvauri kurimemba zvakataurwa ipapo ndezvekuti chii? Ni mwananga kaka. Ni mwananga kaka. Mustara aitaura rababa wangu aripo. Dera shona yevaroro vanga vasipo. Papa. Vanga vasipo. Saka zvimwana zvakataura zvikati iwewe nhasi waswera usipo, waswera uri kubhindura n'anga yako kwawakatitora. Ndoko waswera chese uchifuridzira mwana kuti kurwara kwaari kuita zvese zviwedzere. Saka munhu murume ari kutaura akabva aramba. Ndobati
inini handomboswera kubhindura ndaswera kugadheni handomboenda kubhindura mwana akaka ndobva atopikisa zvikanzi wanga uri kubhindura ndokwawaswera uchitofuridzira zvikanzi nababa zvanzi inini hapana chete chandoziva kana mune zvamunokwanisa tokwanisa kufamba kuenda kumaprofita tinzoti pane zvinoitika here kuti sitari kutaura ndirangu rezvemachokwadi baba ava ndobva vamubvunza baba vemwana vamubvunza kuti panapo masuwe patira pana mumwe muprofita here anokwanisa kutibatsira kuti mwana uyu zvaari kutaura ndezvechokwadi kana kuti hazvisi baba ava vane zvinhu izvi ndobva varamba zvanzi hatitomboita kuti titsvage maprofita epanapa kozi maprofita epanapa ndeukama vakaramba zvemachokwadi ndomashoko andakabata. Saka ndobva mazobva ipapo pamasowe pangara ndokubva tabva pamasowe. Mubvunzo wandakavabvunza inini takuchibva pamasowe. Mukoma imimi munoziva mumusha mune zvirimo vana vari kutambudzika. Mumwe mukoma wangu inini wechitatu wechina mumba medu mwana wake haatauri haanzwi. Uyu mukoma uyu ndiye mombe anozviziva. Mukoma iyeyo ane mwana wakewo asingatauri handizoziva here kuti anonzwa. Saka ndakavabvunza mubvunzo kuti ko imi mukoma imi munogara makanyarara but munoziva kuti mumusha umu mune matambudziko akaita saizvozvo. Muna kana pamakambouya kuzoti munin'ina kana kuti izvo ini hangu ndoendiri kubasa varipo ngatifambei tione chiri kunetsa mumusha munogara makanyarara asi muchiziva kuti mune matambudziko. Kwakangova kukakavadzana asi atakutongodzokera kusvika tapedzisira pakuti ini ndichidzoka kuno kubasa uyu mwana ngaafambirwe. Zvikanzi aiwa tinofamba. Ini ndakavasiya ndichidzoka vakanga vaita kakusungana kwokuti tinofanirwa kufamba. Then vakazonditeera kuno kuHarare ndokubva tazofamba. Takadzokera zvakare kune madzibaba. Tadzokera kune madzibaba vakasvika vakataura. Vakati taure zvakada kuti fananei nezvakada kuti siyanei. Nekuti pavakoma vese ava vandanga ndichitaura ndo vatigere navo panharaunda asi pane mumwe akabudawo akatamawo achitizawo nhau idzi ane kwakewo kwaari kugara akatsanangurwa ari mumwe wari kukonzeresa zviri kunetsa paMwana vachiti aya mazita ari kutaurwa aya mazitawo zvawo asi munhu ari kunetsa ari kuseri kwevarume ava zviya akahwanda nevakoma vandigere navo panharaunda ndokutsanangurwa kwaakaita weye. Akati mwana ari kupi? Akati mwana asara tauya tika zvanzi endai munotora mwana. Mwana zveshuwa akanotorwa. Ndokubva taendawo kwaari naye. Ndokubva asvika. Akatsanangurwa zvaakatsanangura zvine maererano nemudzimai andakabereka. Andakaroora. Nemwana akabata pamakumbo akati chiri kutaura ichi paMwana uyu. Chirikuda kuti mudzimai wako nemwana wako kupedzisira. Izvozvo manje pasina nguva refu asi ndichavashandira. Chii chikonzero? Zvikanzi ndaona vakoma wako vairi. Mumwe wamasiya wacho arimo mumusha nemumwe ndaona vakakuvenga zvisingaiti. Ukavengewa zvokuti nevanhu ava ukavatadzirei but handina chandakavatadzira vanhuwo. But mukutogara ndakavatarisa nemaziso ndichipindura nawo pakutogara ndoona kuti hapana mwoyo wakanaka. Ndikati handina chandakavatadzira zvikanzi ndaonawo ndipo pamwe pari kubva mukuvengwa imomo ndimuri kubva dambudziko remwana. Asi ndinogona kuzvipedza. Akaitawo zvaakaita. Ivo varipo mukoma wangu. Zvichidawo vakanga vati nyevenuke moyo because vakanga vanzi havana chavanacho asi pane ari kuseri kwavo ari kuita kuti zita ravo ribude ndokubatawo kwavakazviita ivo. Nepandakazobatawo pokuti uyu asara uyu asipo nemumwe asi mumwe haana kudutswa akangonzi nemumwe zvireva kuti ndakabva ndatora ivo ndobva ndavaisa pane mumwe avo. Zvikanzi vanhu ava vakakuvenga zvisingatomboita iwe nemhuri yako mese. Asi hapana chandakaona chaakatiitira. Akazongoti ndinoda kushandira mwana nekushandira mudzimai wangu nemwana wake.
kuti dambudziko ridarike. Tichibva kuno ini ndakasara kubasa, vachidzokera vachisvika pamusha, mwana akabva atanga kumanifesta zvekare. Zita rababa wake vati atinawo nevamwewo baba wavo vechipiri, zvaakungodzokorora zvazvaingoita. Ndichireva kuti ndakapindwa nepfungwa dzekuti kwatanga taenda hapana chaitwa. Akataura, pakati taurwe zvakati wandei, ini zvangu ndakanga ndiri kubasa, asi mashoko andakanzwa akati wandei. Mumusha medu makanga mafiwa nemuroora. Tichitarisira kuti zvondiri kuteera tinenge tiri panyaradzo. Muroora. Yamai haisati yaitwa. Saka takamirira, ndakadzoka kuno kubasa ndokubva ndavati chisarai, handigoni kuti ndiende nemi kuHarare, ndigozodzoka zvekare ndonemi kuti tizoita nyaradzo. Imi chisarai makamirira nyaradzo nemwana. Mwana aiwana wakakubatsirwa kaaiwana kubva kuna mukoma vakasiyira ini vaya neuye shamwari yavo uyo. Saka aitiwo akarwara akamanifesta, vaimutora vomunamatirawo zvotaramuka. Asi chaaingotaura ndichocho chaaitaura kuti zita ramukoma nevamwe ava aivataura. Takati garei kusvika panyaradzo, ndokubva ndaenda. Ndokubva tasvika takange tatiunganei zvishoma semusha. Ndokubva tati handi tinogara pedu tega pasina veukama, titsanangure nhau iri kuitika mumusha. Takangoti garei zvishoma, hapana tikataurika. Mwana yakabva yachimhanya kwanga kutoti svibe, ndobva asvika. Zvikanzi baba zvinhu zvezvauya, ndakamuti gara pasi, ndobva agara. Vese vanga varipo, ndokubva achitanga kutotaura. Akabva ati, maungana tii makadya muroora kai, dedzai hama dzemufi dziuya apa nditaure. Zvichireva kuti chaida kuti chitaurirwe hama dzemufi, chaitaura ndo chaiziva. Isu takaroora takabva taramba, takati ai, mumwe wemukoma wangu ane mwana iye asingatauri asinganzwe, akanga akagara. Ndobva anzi, iwe mwana wako hautauri? Haatauri. Zvikanzi haatauri, zvikanzi kwamuita sei? Zvikanzi takamutora iswa. Mukoma icho ndo chakati takamutora iswa. Takamutora iswa. Ndokuchidzokera kuna mukoma vane zita rachaigara chichingotaura kuti iwe ndo wakatitsvaga. Chakataura zvekare, iwe ndo wakatitsvaga iwe. Kubhindura kwakadai ndiko wakatitora. But akaramba akati ina handina rudzi rwechinhu chandakambobata muupenyu hwangu. Saka takange takati unganei zvokuti vanhu vakati kasikei kuita ukasha. Vakati hatimbomira, iwe mira. Shuwa una chauinacho here? Akaramba akati ina handina chandinacho. Ndokubva zvaitaura zvikabva zvatenda zvikabva zvaenda pane mumwe. Zvikanzi iwe ndo wakadya muroora. Mumwe uyu anova mukuru, pane uyu ari kuramba, akataurirwa, haana kuramba. Akatenda akati ini zvishuwa manguva andaimbosenza ndichiri kunyatsosvenzwa, tine zvatakamboitawo, asi handichaziva manje kuti pandaibatsirwa ndichizvisimbisawo mabasa chichi ndaiwaniswa zvinhu zvakaita sezvizvi. Dambudziko rakazoitika ndiri kuti chitora zvinhu zvako, zvakanzi handina chandoziva, handichagona kuzvitora. Vanhu vakazotora vachiti zveshuwa munhu anogona kunge ainazvo, asi zvaakuchipisa zvazvichabatika. Akamanifesta zvekare panyaradzo. Ndokubva paita kakakatanwa panyaradzo paipai kusvika zvazotaura kuti ndaenda. Zvireva kuti yakanga iri Saturday madeko yapfuura iyoyo. Ndipo paakapedzisira kumanifesta kusvika nhasi. Ndazva pamataura pese pamakafamba, makambofamba kuchwana? Kwete. Handina. Handiti. Munongofamba kumaprofita muchipiwa tsananguro. Ndizvozvo. Handitika. Chokwadi. Alright. Ngatiti baba vari kutaurwa. Baba vakanongedzerwa vachinzi ndiwakauraya muroora. Baba vane zita rakazobudawo futi richinzi anogona kunge ari iye, asi ari kuuya zvikuya zvakawanda. Handiti. Ndizvozvo. Ivavo
mungabatane mukafamba izvi nezvikuru timi mavafona kuti ndawana kumwe kwatinogona kubatsirwa uyai kana Friday kana Saturday tiende tinobatsirwa nekuti pakamboita shoko rekuti ngatifambei saka takuenda apa vangabvumira kuti inini ndaona kumwe kwandarifewo kunzi kunogona kupedzwa dambudziko riri PaMwana saka ndafunga kuti tiende tese semhuri. Chokwadi ipapo ana baba vairi ava avatigere navo panzvimbo ndinovakwanisa kuvasumudza zvisina kunaka. Ndokubva vaendobva roera hoko pamba nepamba payadhi nepayadhi pake pakaroerwa zvakanzi aita izvi muchamuona nekutiza. Pakapedza kuitwa izvozvozvo haana kudzoka akabva arwara ndokubva aenda kubasa kwemukwasha wake ndokubva agara ikoko kusvika aita zvakanaka. Akabva achizodzoka yatorori asingagone kupinda pamusha pake paakanga avaka akasara akagara kurikova rori nevanhu ndovakaenda kunorodha zvinhu. Zvakaitika ipapo ndezvekuti ndakanga ndangoti kureyo zvangu mbichana takatozobvawo tanzwa kuti kwakutamiwa takati uye haatamika uyu akagara kurikova ndokubva taenda tikabva tavharisa driver werori takati iyi rori ngaisabudai kusvika uye atsikawo chi pamba pake zvishwa rori haina kutakura zvinhu yakabva yadzokera ndokubva yatakurwa akabva adzokera achibva kurikova kuye achidzokera asina kusvika mumba kwake akabva aenda. Vakanoti itei mazuva munhu anga akumiramira ipapo mwana wake musikana nomukwasha vakabva pazofamba vakaenda kumunhu wekuroera hokoyo ndomanzwira andakaita vakaenda kumunhu wekuroera hokoyo ndokwaakazonoainda kuti kuroonorwa manje because akabva achizodzoka akugona kutsika pamba pake nekuenda kwamambo kunotsvaga mapemitsi ekuti afambe atame zvichireva kuti hapana anga achagona kumumisa ndokubva achizotama ndokubva aenda. Saka ndinoimba kuti pakunoroonorwa kwaakaita ndichimbodzoka futi pamashure apo achitama mazuva acho atama iwayo takafamba zvikanzi muri kuona munhu amuri kutama amuri kusiya achienda uyu ndaona pamberi apo muchazochema muchitambudzika mumusha muchanongedzana nekutemana asi munhu ndiye andaona anenge ari honzera. Munhu iyeye uyu ari kurwara uyu chikutaura nezvayo ari kurwara handisati ndanomuona uye handimbokwanisa kunomuona asi mukurwara kwaari kuita kwacho nezviri kundinetsa inini ndichazotenda kuti ava zveshuwa varoi vairi vandiri kufamba navo varoya iye akaparara ndava mabviri akaitawo nemagarisirana atakamboita nguva yandakanga ndiri mudiki ndaiona kuti akanga asingandifarire zvakanyanyisa. Yezi mukomana uri bo pai paunozoti kuna baba zvauya chii chinenge chichiuya? Ndiye ndichiona nyoka 2 nezisi 1 nechichindimhanyisa ndozanenchiona zvichida kukuruma zvinechingondimhanyisa oti chingokumhanyisa chete handiriga alright. So baba mataura imi kuti ava koma 2 ava vanogona kubvuma handiriga alright. Kana vachibvuma zvinogona kukuitira nyore chimwe chikamu chinogona kunge chatokamuka nekuita se nekukurumidza. Kana vachiti kana muchinge mavati handi tinofamba vanoda kufamba here vachiti toda kufamba kuenda kumapostori kana kuti kufamba kuenda kuchivanhu kana kuti kufamba kwavari imi semhuri kufamba chete? Isusu semhuri kufamba chete ndo pane tarisiro yangu zvakanyanyisa. Handiriya handachibvunza naye vacho vari kuita vari kufamba uyewo zvakare pane vamwe here vangazoda kubatana nemi pakufamba apa kuitira kuti zvinezenge zvabuda ikoko mabvunzo vamuchiti mune mukomani mwana asingatauri mwana asingatauri nekunzwa ivavo zvakare vakazvipira here kuti mubatane nemi mufambe? Ndizvozvo vakazvipira tofunga iye vandataura panotori nevamwe vangangoito futi 3 vatinogona kutounganidzawo kuti akomana uya izvi nyaya yatanga tionerane musha uyu kupisa kwauri kuita varipo vanhu ivavo.
Handiti. Tinotenda. Wabereki venyu vakaparara. Abereki vakaparara. Handiti. Tinotenda. Aya, ndatenda baba. Tenda Amai pane zvasara izvozvona baba. Handiti. Vawedzeredza. Handiti. Aya, ndinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.